Muri Zimbabwe ndine mukomana panapa Obet Tongai Moyo Junior, mutungamiriri wechikwata cheutakataka express. So toda kuti anaso clarify because utakataka turikuona kuti inenge yaita 2 utakataka. Kune ya Peter anova blaze wa Obet. So mukomo wangu ameno toda kuti muite sei mujekese ipapo muchidimbu vanatsoziva vanhu kuti zviri kufamba sei. Hii watch ndeyako asi nguva ndeyamwari. Kana mvura isina kunaya musazofonere kanzuru muchita havuna mvura. Right, muri Zimbabwe, it's your boy Tongai Obet Moyo aka manual machine, system ya force, system ya bluetooth, system ya poso le gramo pao ni vakomana ve vakwekwe headquarters makorokoza vakomana ve utakataka express 4x4 4x4 kudonza mberi neshure kudonza ma TV ese utakataka express zvavandudzwa utakataka express 4x4 tati ayewa muri Zimbabwe musatemeseke musoro muchiti zvafamba sei tirerutse ipapo ese mautakataka express. We have utakataka express led by Peter Moyo dewa. We have utakataka express 4x4 led by Tongai Obet Moyo aka manual machine, system ya force. By utakataka express, what we simply mean is we have added a new strategy. It's a new strategy whereby we have added many members. So it means our lineup consists of 8 members. We will be having 3 dancers here, a Congolese that side, a Congolese chanda that side. You get the point? To make it 8. So that's utakataka express 4x4. 4 year. So that's the real definition of utakataka express. But however, another theory is it's a hardcore sungura. We are focusing mainly on hardcore sungura, hardcore 7. Everything is hardcore. Mangongongo ndiko unowana zvinhu zvechikisa, ndiko unowana zvohora ku 4x4. You get the point? Are you satisfied? Ndinovimba kuti vanhu vanatsonzwisisa ipapo. Iko zvese zvinoda kuti muite sei mutiudzewo kuti yenyu kana pari pama social media platform yakanyorwa kunzi kudii. My social media platforms, it's Tongai Moyo, YouTube, Facebook, Twitter, WhatsApp, EcoCash, my text regard. It's just Tongai Obet Moyo. However, muri Zimbabwe, I would like to express this point and I see you just caught me in a happy mood. Ndava ku studio, ndarara ku studio. I finished my album now, so I'm happy. I'm in a happy mood. I have just another issue that I clear out. Kumuri Zimbabwe. My real name, however, is Tongai Moyo. There's no junior. I have the evidence. I'm going to show the presenter here. I think that one can be okay, and it? Yeah. Yes. Regai tiratidzwe evidence yacho. Toita sei tozoku batai tiratidze tione. Ma V11 ndari kudiwa hapa. Tione ma V11 wangu kana wanyepa tokubata ya chokwadi muri Zimbabwe tokona kubvisa kuti vanhu vanatsoona makore take it easy pamakora. Alright. Regai tinopa vhara pamakore. Pamakore ndipapi zvi havana kuzoona, havana kuzodherera. Ndizvozvo. Nenzi dynamite comes in small package. Right. Muri Zimbabwe ndofunga muri kuzviona hapo. Thank you. Moyo. First name Tongai. I'm sure hapana Obet, I'm sure hapana Junior. Hapana Junior. Mainly Junior. Yes. Kune vaye vanoprata kwasina kuswera vaye. Saka mbunzo ndausira muri Zimbabwe. Kune ava noti uruku usashandise zita rababa ingozi. Zita ndiro Tongai Moyo. Chipedzisa iwe mimi muri Zimbabwe. Bendi rangu ngariti chipa kadaro ipapo. Ndatenda zvangu.
Thank you so much. Ngatisanganewo pa next video.